and to another 1 talent, each according to his ability. Each according to his ability is the parable of talents. Zvanzi wekutanga akapiwa 5 talents. Mumwe ndokubva apiwa 2 talents. Mumwe ndokubva apiwa 1. Each according to his ability. Secret your life mudikani yakamira pakudai. Before you complain, before you cry, there is something that God has already deposited in you. Chinonzi chanzine shoko, each according to his ability. So damutiko ripo kazhinji ndekutadza kudiscover the ability in you. Otanga kukomplaina zviri kuitika against you kana kuti zvawinazvo zvishoma uchishuvira zvizhinji. Okanganwa kuziva kuti patinopiwa naMwari, matalents patinopiwa naMwari, zvichida zvakati saraunda mafamilies atakaberekerwa nyika dzatiri, inyaya yekuti there is an inward ability we need to discover. So there are times yekuti the devil will not allow you to discover what God has deposited in you. He wants you to complain. He wants you to always complain. Nekuda kwezvakakusaraunda zvinoitwa nevanhu against your life, environment yaunogara, nyika yauri, how people treat you. But nyaya umbe iripo ndekuti when you discover the inner ability that was already deposited by God in you, uchaona kuti zvauri kucomplaina kuti zviri unfair zviri kuitika against your life, unfair hwacho ihwo Mwari vakazviona kare ndokubva vadeposita chinonzi the inward ability. And I'll give you an example. Saka uchiona kuti hakuna mwana wefish anoita malessons eswimming. Swimming ability iri already mufish yacho, the shape and everything. Zvinoita kuti ingotanga kungoflowa, kungoswima iri mumvura without any lesson. Yet munhu akapinda mumvura unotoda kuita swimming lessons kuti agone kuswima. Why? Because ability yemunhu iri outside water, but the ability of the fish yakadepositwa mumvura yacho and nature yefish. So whatever happens to the fish inside the water, ine favor irimo mumvura imomo. Just like zvakaita segarwe. Garwe rikada kuataka, rino trusta, rino believer kuti chandarwa nacho panze ndikagona kuchiwisira mumvura, ndikachibata ndikachiwisira mumvura, ndine favor yandinowana nemvura, because iro rinofema mumvura, but munhu awisirwa mumvura hagone kufema mumvura. So besides kuti garwe rawisira munhu mumvura, nyaya ndeyekuti iro rinogarako rine ukama nemvura yacho, the ability, the favor, the advantage yegarwe yakapiwa ability to breathe mumvura. So rikawisira munhu mumvura, in fact even risina kuruma munhu kana kupwanya mabhonzo emunhu, kutsimbirira munhu mumvura, munhu anosafoketa. Chinenge chaakuraya munhu imvura, kusafema, kwete garwe. Garwe rinotora advantage yekuti ndakasikwa kuti nditambire kunoku, saka haribude ku ability yaro. So munhu wese ane inonzi a God given ability. To some inoita sekunge isina nebasa rese, nekuda kwekuti dzimwe nguva uri kuishandisira kuenvironment kwausinga appreciate, uri kuishandisira muenvironment isinei newe kana kuti isinei neability yako. Makatabo shatakayana bosa. Tsuro iri musango zvinoita kuti tsuro isvike pakutonzi yakurawo yatochembera iri musango. You know the lifestyle yemujungle, the ecosystem way, kudyanana kunoita mhuka. But chinoita kuti mhuka imwe neimwe isurvive, kugona kutosvikawo pakutokura, musango rinonzi inogona kutodyiwa, kushandisa God given ability. For example, tsuro ikadzingirirwa zvichida nemhuka hombe, shumba, bere, anything chiri kumhanyisa chinoda vakataka tsuro. Tsuro 1 inogona kunzvenga, number 2 inogona kupinda mumwena musingagone kupinda bere. Tsuro inopinda mukamwena musingagone kupinda shumba. Zvoreva kuti kuonda kwakaita katsuro advantage pane zvinodzingirira tsuro kuti kanogona kupinda pasingapinde chinoidzingirira. So tsuro ikachemera kuti dai ndakasimbawo seshumba ndakakura, iri kuzviisa parisk ine zebra
Saka iyo zebra mukukura kwayo manje ine ability to kick nemakumbo ese, defense iri kutsoka. Saka uchiona panouya mhuka ichida kuataka zvichida zebra inenge ichitena ichida kuataka. Dzine nyanga dzakapiwa the ability to attack with the horns. So chimwe nechimwe survival yacho yakavigwa muability yakadepositwa naMwari. So dambudziko ratinaro manje nderekuona madisadvantages chete. Totadza kuona the ability deposited in us. At the end we will always complain kuti kune vari nani, kune vaberekerwa mhuri dzine nani, kune vane hama dzinovabatsira, kune vane shamwari dzinovabatsira, kunyika kwavari ikoko iadvantage nzvo zvinovaitira zvakanaka. God is so faithful. God is so faithful. Vakazviona izvozvo vachisika iwewe. Kureva kuti before you were formed, Jeremiah anonzi ndakakuita muprofita uchiri mudumbu raamai vako. Which means Mwari vane zvavanodeposita mumunhu asati auya panyika kuzoita assignment yawakanzi naMwari ita. So sometimes attack yatinayo mulife ndeyekuti tiite forget, tikanganwe, titadze kuona the ability hidden in us. So pane zvatinopiwa outside hazvinei than kusvika wagona kudiscover zvakaiswa mauri inside. But I'll repeat again. Pane chiri deposited inside you by God. Chinotoda iwewe kuti uchidiscover, ugone kuchishanda nacho maringe zvichauya paupenyu hwako, nyika yauchaberekerwa, mumhuri mauchakurira, basa rauchabata, kuchikoro kwauchaenda, zvese zviri outside zvine chekuita nechakadepositwa inside. So ukasaziva chiri inside you, chese chiri outside i problem, i disadvantage, you will die complaining. Some people, they are just talkative. Vanhu vanotaurisa, vanhu vanotaura. Kutaura ikoko iri a hidden ability yaanogona kushandisa, but dambudziko nderekuti haana kuzvidiscover kuti kutaura uku ndokunogona kundiunzira zvese zvandingada muupenyu. Vamwe ability yavo iri mutsoka dzavo, pamatalents, mumwe unotamba bhora, mumwe unomhanya. Vamwe ability yavo iri mumaoko avo. Some they are artists, vanodrowa, vanodii. Vamwe zviri pakutaura, vanotaura zvine skill, vanotaura zvinogamuchirika, vanotaura. So vanhu vazhinji, some even how they look, itori a given ability yoyo yakuita zvimwe zvinhu. How they look. So kutadza kudiscover the ability in you kunokupa kucomplain like this man akapiwa one talent, akazvicompare nevamwe, akati vamwe they are favored, they are blessed. Why vane 5 vamwe vane 2, but why me ndapiwa 1? But hauna kupiwa uchisarudzwa kuti haukoshe than mumwe apiwa 5. Zvanzi according to their ability. I need to repeat again titigone kunyatsonzwa ipapapo. But havana kupiwa nekuda kwekuti vakaonekwa nhamu dzavo, vakapiwa nekuda kuti vakaonekwa kupfuma kuri mavari. Yeah, put it this way. Their ability is the grace or the gift of God inside their lives. So akapiwa 1, he was more gifted than munhu apiwa 5. Which means nyange vapiwa zvakasiyana, mumwe zvizhinji, mumwe zvepakati, mumwe zvishoma, vapiwa zvakafanana maringe the ability inside them. Pane danger ndepekuongorora zvapiwa mumwe otadza kuziva zviri mauri, zvinocontrola, zvinodetermina kuti sei wapiwa 1. So wese anoona madisadvantage surrounding him, kuda kuti is one of the greatest among us, nekuda kwekuti Mwari pavakaunza izvozvo paupenyu hwako, vane chavakadeposita chikuru muupenyu hwako. So ane disadvantage ndiye the greatest according to the ability inside. Ari kupiwa zvakawanda ndiye ane disadvantage according to the ability inside. So the one who was supposed to complain is the one with 5. Why? Because I reflector kuti ability ri maari inotoda zvakawanda outside kuti agone kumecha nevamwe. Apiwa 1 aifanira kutanga anamata nekupembera
kuti I'm blessed among all. To an extent yekuti ndinongopiwa 1 nekuda kwekuti ndine more zvekuti ndikashanda ne1 ndinowana greater result. Apiwa more aifanirwa kuchema kuti indava ndakanyimawo maabilities mukati akawanda ndikapiwa 1. But uchaona kuti akacomplaina, he was the one supposed to celebrate according to the revelation of the abilities. Kabadaya satalabo sharia mandi menta balando roboshiketa mante baladia sakoba jaliga bayanto lokondi atakoba shiataka reda bayadia sakompo lokoria kabashiketaya. Father, in the mighty name of Jesus, Father, in the mighty name of Jesus, I thank you, Lord, for you are wonderful. I thank you, Lord, for you are faithful. I thank you, Lord, for your love, favor upon my life, no matter what surrounds me. So not that it's my disadvantages. There is an ability in me. Help me to discover myself. Help me to discover the ability. Help me to discover the grace. Help me, oh Lord, to understand your love and your mercy upon my life. In the mighty name of Jesus, may the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Akapiwa 1 akanocherera pasi akacomplaina kuti mune utsinye mimi mambo. Why? Because arikurama life yekuzvikompare nevamwe. Yet iye ndiye aifanirwa kufara by revelation, aitsamwa by observation nekungotarisa vamwe. So life, you need a revelation more than observation. What's the revelation? They were given according to their abilities, which means more abilities in you. The lessons are not pure outside. My Zaitaru, a good morning to you. I hope you are doing well. God bless you. God bless you. Loveness in God bless you. Captain Mangwiro, may the good Lord bless you. Coletta Nyamupinga, God bless you. Teresa Chenga, may the good Lord bless you. May the good Lord favor. Sister Sylvia Dumbu, may the good Lord bless you. Egifamakuaro Maichiwanga, good morning to you, God bless you. Simbarashe Mugari, Petro, Nela Vuzi, Benedict Chipere, Fungai Mafumo, Amose Augusto, Komsta, Batino, may the good Lord bless you. Gertrude Makomo, Tinashe Mariko, God bless you, God bless you. So people of God, hear me very well. Evangelist Musiwa, God bless you. Raviro Mbengo, God bless you. Believe Maureni, God bless you. Karen Twice Conte. Temaraganye, Belinda Arnold, God bless you, God bless you, God bless you. Godfrey Mafuta, bless Mo Gombeza, Tafax Wambotu, Grace Batista, may the good Lord bless you. Bless you, Mungwari, Florence Maningi. So I thank God so much, Amazango. I hope it. Instead of complaining, we need to pray. Lord, help me to discover the inner ability that is in me. People can temper around, but they cannot change what is inside you. Greater is the one inside than the one in the world. Sister Loveness, I pray for healing over your life. I command sickness to leave your body. In the mighty name of Jesus. Amen. Elizabeth Mariza, Judith Makuyana, both Opetsai, God bless you. Tatenda Moati, God bless you. Tatenda Mpindu, may the good Lord bless you. Michael Nyeruke, God bless you. Mariwaki Trenyasha, Mariwaki Florence Maningi, God bless you. So this person, aka complainer, because anga pure one talent, aidara mane observation, aingo ona jwapiwa ramwe, over ati ninda kama kwa ndiwe ndakapiwa jishoma. Yet the secret, aisi kuti wapiwe, the secret ndeyekuti chichakaiswa mauri inside. The inner ability yemunane one was a reflection ye greater abilities than munu apiwa 5. But because of observation without revelation, he complained and he buried his talent. Stop complaining. Trust in the Lord, for he is faithful. His mercy and his love endureth forever. God is not a failure. He's mighty and powerful. He is his skill and ability. And if I deposit, I also will manga. Van one going to share a basa, but as looked down a basa. Van one going to compare, you don't want to compare no one. Stop comparing yourself to others. There is what God calls inner ability.
the grace and the favor that is deposited in you. If observation, we are revelation. We don't walk by sight. We walk by faith. You are wonderfully and fearfully made. The grace and the favor of the Lord is upon your life. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Believe in the Lord. Trust in Him. Stop complaining. Give Him praise and honor. Muzita la Jesu Christo Nazareta. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you so much, guys. Let me take this opportunity. Because this is very local. I'll be preaching on Thursday and Friday. That's AFM Rua. Then all night foot that Friday in Warren Park. Then Sunday service kuchitungwiza. So today about 4 services. Zantia Broadcaster live. 3 evening service next Sunday for this week. I'll also be coming to Durban on the 1st of September. All night na Chaplain Piri Durban. I'll be with Chaplain Piri in Durban for all night prayer. Durban. So I could Durban, just get ready 1 September all night Durban. And also the guys in Cape Town. I'll be in Cape Town on the 22nd of September. I'll be in Cape Town. I'll also be in Mutare. Very soon, Muswa 12 August. 12 August, I'll be in Mutare. That's a big conference. Anglican. All Zimbabwe Anglican ladies, the Madzmai. I'll be the guest speaker there. So I'll be broadcasting live from Mutare, Anglican Church, the whole Zimbabwe Ladies Conference. I also take this opportunity to open a door for you. To open a door for you to bless this ministry with your airtime. Yeah, it's good. I thank God for Brother Joe. Send the airtime yaone zuro. They are kuchinoita utitirambe broadcaster on daily basis. Inya kuti airtime inenge iripo. So it's good for you to be a partaker of this service, of this anointing, of this grace. Utitigone kunamata uye nekupana ma scriptures anoti guide on each and everyday basis. So I welcome you to donate your airtime. Or you can send the mari to take airtime, or you can send the direct airtime to my number 0772 914 701, so that we continue to broadcast even on daily basis. Hakuna chinoti misa kana airtime yacho iripo, hakuna chinoti tadzisa kuita every day. Hakuna chinoti tadzisa. That's why I'm here. Hakuna chinoti tadzisa broadcaster every day. If we can all participate. God bless you. Muspere munyasha. I also want to thank Mike Zaitaru. God bless you. God bless you. Thank you so much. The airtime zenyu. My brother Joe and sister Deborah Marco. God bless you. God bless you. God bless you. Mariwaki Trenyasha. Mariwaki Ropafadze. Mariwaki Chengete. Cynthia Kamanga. May the good Lord bless you. God bless you. Situation. God bless you. Mariwaki Trenyasha. Leach. Miss Holloway. May the good Lord bless you. Makaita Musache. Favor upon your life in the mighty name of Jesus. So bye bye. I'll put the poster. So I'll put the poster there. So I'll be in Durban 1 September. God bless you. Bye bye.